Right, mastreets a social media, ma dino skora nchiwana uti nyaya, zirufamba se. Ayo, ndi nayo nyayero, ndi ngendri dino sitza kwa muri neukasika, imimi ma Zimbabweans. Mozi wakuti, zizi, rukutora nzimbo, anditi, vanwe Zimbabwe, musa nyanyo saririra. Ndosa ka triple susa na sekuru, vevanu. Ndri nifu wakare referee, mugia mrachona. Ayo, kawona uri celebrity, tsata kutaura pano. Nema video more than 1,000 achiselebu chako neno kwa orgu jitira so chiterera kana unga wasatu wa subscriber futi mkana uchiripo utiti subscribe tipinde umu 50k subscribers achano ya kura eno ya ndida achano ya kura pachinguwa fupi fupi pachano ya kutopinda pa 50k and chitin thanks very much for your unwavering support so subscribe turn on your notification bell so that every time I upload a video you'll be notified so nyayanda wea na yondea Enzo Ishall uyo nezuro wakangu achi celebrate birthday remus kano wakano nzi Mellisa aiwa Enzo zvakabva zvamubata zvekurora mudzimai zvekuproposa kwete zvekurora zvekuproposa but ukanoona munhu atoproposa atobatwa nezvekurora because soon after that ika atova maroro anditi nemuchato so Enzo akabva azopfugama obva kumbira kuti kumusikana wake Mellisa aiwaka ndodawo kuti uvewo amai vevana ende iye akabati hongu ndinobvuma aiwa chinova chinhu chakanaka tichiti makorokoto kunewe Enzo Ishall kudza nai newe Mellisa aiwa nechinhu chamaita chakanaka hanzi awana mudzimai awana mukadzi awana chinhu chakanaka anditi aona chinhu chakanaka awana chinhu chakanaka anditi neno gore rino rinopere risina upfuga rikatione so ngatikorokotedzewo Enzo Ishall nemusikana wake nechinhu chakanaka chekuingenja chavaita from Uncle saying the only Zimbabwean uncle I know what I'm saying uncle chete but kuola mudonzera padare ndozomutonga ndega much love